The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tinenge tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera ichi. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana-siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Nhasi mustudio tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mukoma Gift kwazisai vateereri. Thanks Caston. Yes. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Hurukuro yedu yanhasi ine musoro wenyaya yokuti pakuroora kana kuroorwa. Pakuroora kana kuroorwa. Shuwa tinemi kudzimba ikoko. Timboona zviri kufamba sei zvekuroora izvi kana kuroorwa. Mukoma ndokumbira kuti mutitungamire pachidzidzo ichi. Tiri kufamba sei nhasi? Pakuroora kana kuroorwa. Regai timbotora muenzaniso yevamwe vakasvika padanho iroro. Rekuroora kana kuroorwa. Okay. Isusu muenzaniso yedu tinoitora mubhaibheri. Alright. Ndo matinotora nyaya dzedu imomo. Okay. Asi unoona kuti dzinonotigedye nezviri kusanganikwa nazvo munharaunda dzese. Okay. Ndatora Bible. Genesis 24. Toda kuti utiverengere vhesi ya 3 na 4. Genesis 24 verse 3. Ndikupikise naJehovha Mwari wekudenga naMwari wenyika kuti haungatorere mwanakomana wangu mukadzi kuvanasikana vevaKenani vandinogara pakati pavo. Asi uende kunyika yangu nekuhama dzangu, unotorera ikoko mwanakomana wangu Isaka mukadzi. Panapa tiri kusangana naAbhurahamu. Ari kurayira muranda wake Eliasa. Zvinobuda sokuti mutsika dzavo panguva iyi vabereki vaive neroho yakakura pakunoroorana kwevana. Saka vanotuma muranda. Pawakunotsvagira mwana wangu mukomana uyu mudzimai, handizoda kuti utsvage muno munharaunda muno. Mundudzi dzatakagarisana. Enda kumusha kwangu kwandakabva, pahama dzangu. Ipapo pakati pavo unotsvaga mudzimai wemwanakomana wangu. Now takazviona muhurukuro yakapfuura kuti Mwari vakanga varayira pfungwa iyoyo kuti pakuroorana kwevana venyu musarege vachiroorana nevanhu vari vatorwa pakunamata, because vanosvikovatsautsa munzira dzangu. Saka ndopapfungwa panga pakamira Abhurahamu. Ndopaive paanozorayira muranda wake. But mukoma ipapapo ka-attention kari kupiwa naAbhurahamu. Toita sei tichikombeya handi Bhaibheri ndo rinenge ichifanira kuti batsira kunyatsozazvodiwa naMwari. Toita sei nevabereki zvinokuti ukatobvunza kuti aane mukomana here, aane musikana here, unongonzwa idzi ameno vabvunzei ikoko. Izvezve zvekuratidza kuti havanei nazvo ndezvemazera iwayo. Zvekutoti havapinde mazviri. Zvinenge zvekutoti aiwa musandipinze munyaya dzakadaro. Yeti Bhaibheri riri kuita kunge zvinonzi pane kakubatsira kaunofanira kuita kumeka sure kuti nyaya iyi yabuda iyi. Kufamba pamwe chete nevana munyaya dzewanano kwakakosha. Kusununguka, kukurukura nekuvanamatira. Ende haungati hameno ongoti kuchikoro unoti chikoro chandinoda icho chikoro icho kunopaswa uko kunodzidzwa uko handiti wazviona. Wozongoti pakuroora hameno. Iwo hapana munhu anoita 70 years ari kuchikoro kwemakore mashoma vabereki vane hanya vanomiramira. Asi kuroora kwokuti munhu achazogara the next 60 years arimo moti hameno ikoko. Havapinde kudaro. Ende kwamuri futi vacho varida kuroora kana kuroorwa vachiri vechidiki, musatendera kuti paite pfungwa yekufunga kuti chinhu chako wega.
chinhu chekuti sununguka kukurukura nevabereki ndopfungwa iri kubuda apa. Kana uchigona kukurukura navo masubjects aunoda kuita A-level neprogram yaunoda kuita kucollege zvinongotora 4 years, chinokutadzisa kukurukura nevabereki nyaya yekuroora yauchagara upenyu hwese chii. Hazvishuwa vaning'ina tisasindi mari paarea iyoyo. Pakukurukura ikoko zvakare ngapagaidwe neshoko. Thank you. Chero uchikurukura nasekuru, uchikurukura natete, uchikurukura naamai nababa, asi kurukurai muchitendera shoko rinomboti kudii, nekuti Abraham paari kurayira muranda wake panapa zvinhu zviri mushoko. Sorry mukoma, pane pfungwa yabva yakwandiri. Aiti kuhama dzangu because aiziva kuti ndo kunonamatwa. Ko iye zvinotibatsira yapa vabereki vanenge vanongori concentrate anoera chii? Handisi kuti zvakaipa kuzivana mitupoba. Zvine zvatokwana here semubereki ukangona kuti chero tisiri mutupo umwe chete ngaroorake. Because vakangonzwa kuti ivo vanenge vari vejena kana kuti samaita, vobva vanzwa kunzi aiwa musikana ndewo kwana Chiera kwana Museyamwa. Iyoyoka taigona kumboiti siye nhasi. Ndikuda kuti asi kungoti ngatiti ngazvirege kugumira pakuti ndo pandiri kuda because vabereki vanofunga kuti akangobvunza mutupoka vatobatsirana nemwana. Shoko rinoti kudii ngazvipfuure ipapo zviende mberi ngatifambe. Ari kuti kunamata ngakufanane, kutenda ngakufanane. Ande pana Genesis 31. Now tiverengere verse 30 nevhesi 32. Genesis 31 verse 30. Zvino kana wakada kuendako zvawakanga uchishuwa zvikuru imba yababa vako, wagobireiko vamwari vangu? Verse 32. Iye wamungawana ana vamwari venyu ngaarege kurarama. Zvino hama dzedu dzichiriko nyatsai kutsvaga zvinhu zvenyu zviri kwandiri mugozvitora, nokuti Jakobho akanga asingazive kuti Rakeri wakanga azviba. Sorry mukoma, tisati taenda mberi ndaida kukubvunzai kuti pamunongotitora vekutenda kumwe chete, hamusi kuisa here pfungwa yekuti vekuchechi kumwe chete vachidaro? Hapana here dhenja yekuti muri vekuchechi ikoko munogona kuva muine tsotsi mukoma? Mubvunzo wakoka uri kunopindurwa ipapo pandima yawaverenga. Apa patatoverenga watoverenga ipapo waverenga mhinduro usati wabvunza mubvunzo. Regera ndikujegesere kana usiri kuziya nyaya yacho. Iyi nyaya yaJacob. Atiza kumusha akaenda kwaRabhani kumadzisekuru. Achisvika kwaRabhani ihama dzavo kazi ndo kwakaroorera baba vavo. Handiti wazviona? Achisvika ikoko anobva asvikotorwa mwoyo naRachel. Vafana vanoti love at first sight. Because Rachel anga akanakawo zveshuwa kutosora zvekuti ukaverenga uchidzoka kumashure uko kuchapter 29 unonzwa kuti anga akanaka zvekuti chero pakushandira roora rake 7 years dzakaita kunge nguva diki diki. Asi haana kuziva kuti Rachel kunaka pausu, asi pane zvimwe paumwari hwake zviri kushota. Saka vakazoti varongedza manje vakudzokera vakuda kuenda kumusha kwake, Rachel akaba zvifananidzo zvainamatwa nababa wake akutakura kuenda kumusha kwomurume. Ndo zvateerwa naRabhani izvi kunzi matorerei zvimwari zvangu. Makuendeyo kumusha kwenyu sitoziva kuti kumusha kwenyu hamunamate zvifananidzo, komatakurirei zvimwari zvangu. Handiti wazviona? Uyu Jacob haasi kuziva kuti zvabiwa naRachel mukadzi wake. Saka ari kuti kana mukazviwana panapa sechai munhu anazvo ndavha. Apa haasi kuziva kuti waanoda sirike. Muri kubuditsa pfungwa yekutoti within imo chero muchechi unogona kunosangana naRachel tumatsotsi. Mune muchiimba nziyo dzimwe chete muchinamata zvakafanana asi vaine hutsotsi huri mavari. Ane zvimwe zvinhu zvaakanoba uko zvaanouya nazvo muchechi, asi hunhu ihwohwo netsika idzodzo dzisingadikwi naMwari. Manje mukaisiya yakadai makuomesera vafana because vanobva kuti saka pastor totsvagira kupi imo muchechi imomo pakati pevane kutendaka ndokuri kuenda nyaya yedu inondogadzirika. But panapa panzi chero muchechi imomo ngwarira munofanira kungwarira. Hakuna kungotosorwa nezvekunzebedzi pakuroora kana kuroorwa. Pakuroora even vakomana kureva kuti muri kuti vakomana even varimo muchechi panogona kutoita mapretenda. Aiwa panoita matsotsi.
iwo ari mukomana wekuchechi saka zvoda ungwarira. Pane chimwe chinhu chandinoda kuti ubate pana Mark 6 Marko vhesi ya17 kuenda pa24. Marko 6 verse 17. Nokuti Herodhi wakanga atuma vanhu akabata Johana akamusunga mutorongo nekuda kwaHerodhiasi mukadzi waFiripo munun'una wake, nekuti wakanga amuwana. Nokuti Johani wakanga ati kuna Herodhi, hamuna kutenderwa kuti uve nomukadzi womunun'una wako. Herodhiasi akamuvenga akada kumuuraya akasagona. Nokuti Herodhi wakanga achitya Johana achiziva kuti munhu akarurama, mutsvene, akamuchengeta zvakanaka. Wakati amunzwa akakanganiswa kwazvo, akasifara kumunzwa. Zvino zuva rakafanira rakati rasvika, Herodhi nezuva rekuberekwa kwake akaitira madzishe ake nevakuru vezviuru zvamazana nevabati vakuru veGarirea mutambo mukuru. Zvino mwanasikana waHerodhiasi amene wakapinda akatamba, akafadza Herodhi navakanga vagere pakudya naye. Mambo akati kumwanasikana, kumbira kwandiri chaunoda ndikupe. Akamupikira achiti, chaunokumbira kwandiri ndichakupa kusvikira pahafu yeushe hwangu. Akabuda akati kuna mai vake, ndichakumbireiko? Vakati, musoro waJohani Mubhabhatidzi. Now uri kuona vafana vako vanoti kana shoko richirayira kudaiwo unzi mungwarire chero muchechi, iye unonzwa achiti asi ndiye wandiri kuda. Nharo dzaSamson anti ndiye wandiri kuda. Pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichitooneka muri mukomana nemusikana kuti uyu mwangu uyu pane kaunhu karipo handiti wazviona. Saka vanhu vanoita mistake yekuzviiginowa. Uri kuona panapa mistake yakaitwa namambo Herodhi. One, anotora mukadzi womunun'una wake. Aminoti zvakafamba sei? Okay. Imistake number 1. Number 2, otora munhu ane mwoyo wakashata. Saka zvazvinozoita iwe unenge uchimuda kuti ndiye wandiri kuda, ndiye wauri kuda iye. But uri kuona kwazvazvosvika. Mambo Herodhi vari kunzi vairemekedza Johani. Vaifarira kunzwa Johani achiparidza. Ende vaitoda kugara vachimuteerera. Apa amai ava mukadzi waakaroora mwana atamba ende apikirwa kunzi chero ukati hafu yeumambo hwangu ndokupa. Iye ati rega ndinobvunza amai. Apa akunobvunza amai futi vasina umwari vakuti ndonouya nemusoro waJohani. Hamuna kana kumusika kwamunonoutengesa musoro yavo. Vakupondesa murume munhu waMwari. Handiri kuona. Saka vafana vako vanoda kurayirwa kuti ivi kaimi dzimwe sarudzo dzamunoita uko kumberi uko so dzinonokusvitsa ipapapa. Mukoma mataura zvinhu zvakawanda naida kukomenda but ndoda timbonzwa kambo. Tikanzwa song ndoda kusvikokubvunzai pamapoints 2 amataura kuti Herodhi akatorera munun'una wake mukadzi kwakutora munhu ane hunhu hwakashata. Because vafana ukoko vanotoita game yekutorerana vachishandisa pfuma kana kushandisa mota yakanaka kupfuura yemukomana aripo. Saka kwavari anotodzimara kupinda mumarriage katori kagame kari kuitika mazuva. Ndoda kuti muzotibatsira ipapo vateereri. Tiri muchidzidzo pakuroora kana kuroorwa. Pakuroora kana kuroorwa. Regai timbonzwa song. Preso mukatenze hakutu ewe nendo one mono ndo mumba iwe henda sangana lemo yezishinda iwe mega segamba utari semani iwe gamba utari semani
chidzidzo chiri kuti pakuroora kana kuroorwa, pakuroora kana kuroorwa. Atienderei mberi mukoma. Right. Tiri panyaya yerodhi. Ndati ndibatsirei kana kuti maybe hamusi kubatsiraini. Batsirai vaning'ina wangu mukoma. Zveshuwa unogona kupfimba mudzimai wako kana kuita mukomana wako anozokuroora. Asi mumashuromu pamwe akambofambidzana nemumwe zvikakona. Izvo zvinozikanwa. But pandiri kubvunzira ndepaya pekutoti vakomana vaye zvino vari kutoziva kuti uyo musikana ndewanhingi. But nekuda hameno kutosorwa maziso, anotonobvonyonga kana zviri kureva kushandisa mari kuti atore munhu wemunhu. Ndochekutanga pasina kumbotariswa unhu. Ameno marriage yo inonolast here mungoma. Maitiro acho ameno manzwisa zvandataura ka. Kune ma-failed relationship. Vanhu kutotaura kutoti inenge yatoo game. Now tati pana Herode hatina kuudzwa kuti zvakafamba sei. Kuti ndiye akaita zvokunobvonyongora here imba yemuning'ina kana kuti zvakafamba sei. Asi munhu akanyatsoteerera nyaya kwatiri kubva kuti panyaya dzekuroora zvinofamba sei, pfungwa iyoyo inogadzirika. Especially tikaenda ezvinezvi pataakuenda pane ndima yandoda kuti tiverenga uchaona kuti mubvunzo iwoyo unogadzirika zvekuti munhu ane dzakakwana chaiko akanyatsogadzikana anonyatsoona kuti apa hapaita. Genesis 24 ka toda kuti uverenge verse 4 verse 7 overenga kubva pa12 kuenda pa19. Genesis chapter 24 verse 4. Asi uende kunyika yangu nekuhama dzangu unotorera ikoko mwanakomana wangu Isaka mukadzi. Verse 7. Jehovha Mwari wekudenga wakandibvisa paimba yababa vangu nokunyika yekuzvarwa kwangu wakataura neni akandipikira achiti, nyika ino ndichapa vana vako, ndiye uchatuma mutumwa wake pamberi pako kuti utorere mwanakomana wangu mukadzi ikoko. Verse 12. Akati, Jehovha Mwari watenzi wangu Abrahamu, ndifambise henyu zvakanaka nhasi. Muitire tenzi wangu Abrahamu ngoni. Tarirai ndimire patsime remvura, vakunda vevanhu veguta vobuda kuzochera mvura. Zvino ngakuitwe kuti musikana wandichati kwaari, nditurirewo chirongo chako ndinwe. Kana akati inwai henyu nemangamere enyu ndichaanwisawo. Ngave iye wamakatsaurira muranda wenyu Isaka. Naizvozvo ndichaziva kuti makaitira tenzi wangu ngoni. Zvino wakanga asati apedza kutaura, Rebheka wakaberekerwa Bhetueri mwanakomana waMika, mukadzi waNohori muning'ina waAbhurahamu, wakasvika ine chirongo pafudzi rake. Zvino musikana uyu wakanga akanaka kwazvo pameso pake, mhandara isina kumboziviwa nemurume. Akaburuka kutsima akazadza chirongo chake akakwirazve. Ipapo muranda akamhanyira kundosongana naye akati, dondipowo zvimvura pachirongo ndinwe. Iye akati, inwai henyu ishe wangu. Akakurumidza kutora chirongo chake paruoko rwake akamunwisa. Wakati apedza kumunwisa akati, ndichacherera mangamera awo kusvikira aguta. Pane zvinhu zvingaita zvitatu zvabuda apa zvekuti mubvunzo wanga uchibvunzira vanun'una wako uya kuti poitwa sei. Poitwa sei. Panapa pari kunzi tsvagai pakati pehama kureva kuti vane kutenda kumwe chete neni. Point yekutanga. Point yechipiri hanzi mutumwa waJehovha achakuperekedza, achakutungamirira. Kureva kuti pakutsvaga vekuroora kana vekuroorwa navo ngerozi dzaMwari dzinotungamira, dzinopindira. Ndima iyi iri kuti ngoma. Ndima iyi iri kuburitsa pfungwa nhatu idzi dzekuti kudii, kuti number 1 tsvagai pakati pevane kutenda kwakafanana nekwenyu. Ndovanzi kuhama dzangu. Ndokuhama. Pechipiri pari kunzi mutumwa anokutungamirira. Kureva kuti pamunotsvaga wekuroora kana wekuroorwa naye, ngirozi hadzingogare dzakavokera, dzinopindira dzichitungamira. Inyaya yakakosha zvakadaro kudenga zvekuti inopindirwa nengirozi. Saka ukaona panosumuka ngirozi zvireva kuti nyaya iyoyo inokosheswa mumabhuku ekudenga. Saka dzinopindira pakuroorana kwevafana. Chechitatu chabuda, munhu anofanira kunamata. Kuzi Elieza akanamata, Mwari padanho randakupinda nditungamirire, ndiratidzei. Handitozvona.
hazviswira kuti unongo kumwe kwese uko unenge wakangogara zvako haunei naMwari uzivi Mwari ndauda unoroora. Aiwa, gara uri muukama naMwari. Okay, ndokunamata kuri kubuda. Muri mukufambidzana naMwari manje. Stage yo yasvika futi wowedzera. Wokumbira kuti Mwari nditungamiriremo ndinogedzera. Mandifungiso afanira kuti kana nguva yeexam yakwana unoona vanoisa mamessage kufoni pastor ndinamatire kana kuti ndine interview pastor. Saka muri kuti approach yeprayer haisi yekuti pakanzi pakaipa nevafundisi saka pauda kunamata gara uri munhu anonamata. Can you repeat the 3 points ndoda kuti vafana vadzinyore pasi? 1, tsvagirai pakati pehama, right, vane kutenda kwakafanana nekwenyu, right. Number 2, muchirangarira kuti ngirozi dzinokuperekedzai pakutsvaga, dzinokubatsirai. Number 3, zvinoda kunamata kuri serious, kuti Mwari ndiratidzei nditungamirirei. Saka vaiva mune muchiti abvutira umwe handizoti anenge aratidzwa naMwari ndichienda unobvuta. Alright. Ngirozi ndenga mutungamirire kunobvuta. Ameno. Aiwa mapindura zvina umwari. Right. Saka rega tiende pamberi. Ndoda kuti uverenge pane imwe pfungwa yandoda kuti ibate patiri kuti vanhu ava ngavanamate vakumbire kuna Mwari. No, musati maenda ndoda kukubvunzai. Saka havanopati havanoita here mukoma kutongoono kuchuza? Aiwa, handiti uri kuona kuti Eliaza atosimuka. Ipati? Pane yaunozva unotoitawo. Okay. Atoenda ende aenda kutsime aziva kuti kutsime kwaiwanzotumwa vasikana. Saka ndokwaanotsvagira ikoko. Saka unotoendawo kwavanowanikwa. Alright, saka ngirozi iri kubatsira pakuti pane vawaona vanonamata vari kuita kunge vakufadzawo maonero. Ngirozi yochikubatsira chaiye chaiye kuti uyu ndirachero uyu siya akanaka ake kumesa asi ndirachero. Nhaka yaMwari, imba yaJudha inonobudira kuna Leya. Ngirozi inokutungamirira izvozvo. Uyu ndiHerodhias. Uyu ndiHerodhias. Siya unokuvara, unouraiswa. Ngirozi dzinokubatsira. Alright, mukomba apa Jacob. John 2 toda kuti uverenge vhesi ya24 na25. Wobva waiverenga wakaibatanidza na1 Samuel 16 vhesi ya6 na7. John 2 vhesi ya24. Asi Jesu haana kuzviisa mumaoko avo nekuti wakanga achivaziva vose. Wakanga asingatsvage kuti munhu mumwe nemumwe amupupurire zvemunhu nekuti wakanga achiziva iye zviri mumunhu. 1 Samuel 16 verse 6 na7. Zvino wakati asvika akatarira Eriabha akati, zvirokwazvo muzodzwa waJehovha uri pamberi pake. Asi Jehovha wakati kuna Samueri, usatarire chiso chake kana munhu wake, nokuti ndamuramba, nekuti Jehovha haone semunhu, nokuti munhu unotarira zviri kunze, asi Jehovha unotarira zviri pamwoyo. Right. Kona ndima mbiri idzi mabudiro adziri kuita. Hanzi Jesu zvaari haamirire kuti iwo utanga wamuudza kuti mukoma give muchivaona vakadai ayo anotondiziva. Okay. Zvandiri zvese anoziva. Saka paya patanzi namatai, uri kunonamata kuna Mwari anotoziva mwoyo wemunhu asingangoone kunze. Unoziva kuti Samueri chaiye anga ari muranda waMwari, anga ari muprofita, asi ari kunzi paakaona Eriabha pavaida kuzodza mambo kumba kwaJese, hanzi akati heuno muzodziwa waMwari. Akagutsikana achingona Pierre. Samueri major prophet, zvinoti iwe hausi muprofita, hausi chii, haungambokunda vana Samueri, but Samueri akatorasika. Mwari akatomuti aiwa maona kunze muranda wangu, inini mune mukati uya hasi mambo. Pastor, in this secular world zviri kuita kunge vafana vechidiki mizera yekunorora ndo iri yakanyanyoenda kure naMwari. But mabudiro ari kuita chidzidzo magadziro amachiita chinenge chiri kutoti kana vese ava vari kumacollege nevari kumahigh school ava kuri kwekuti vane pfungwa yekuda mamarriage, sezvavanoratidza pamastatus avo nemaprofile picture, unoona kuti shungu dziripo. Zviri kuita kunge zvinonzi vese ngavauye kuna Mwari. Ameno ndiri kuona zviri correct. Ndiyo nyaya chaiyo, because Mwari anoziva, anokuziva iwewe, ende anoziva vese vaunogona kurooreka
kana kuti unogona kuroorana navo. Saka kana waenda kwaari manje anokubatanidzai vanoenderana. Pane chimwe chinhu futi chinofanira kurangarirwa nevafana vako chinobuda pana vaRoma 3 verse 23. Ipfungwa iyo yakakosha. Romans 3 verse 23. Nokuti vose vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Vhesi iri riri kuti chero manzi tsvagai pakati pevane kutenda kumwe chete. Right. Asi zivai kuti iwewe nevauri kutsvaga kuroorana navo mese muri vatadzi. Muri kuti pastor? Muri kuti pane vacho vekuchechi newacho wawatobatsirwa nengirozi kuwana. Hapana acharoora ngirozi nokuti ngirozi dziri kudenga. Mukuti hakuna acharoora munhu ari perfect. Unorora mutadzi. Iwewewo uri mutadzi. But zvinoita Mwari manje ndezvekuti iwe uri mutadzi woroorana nemutadzi anokupeyanisai zvekuti munoita rugare mumba macho mamuri kuenda. Handiti wazviona? But ukatsvaga wega kamanje unomhanyira tika pana rakeri. Osaka isi nyaya kungoti kuna asina history wongova reckless. Aiwa, kana pamuno ukamhanya uchiti ndo kuchechi kwedu ndo paunozoona munhu akurohwa newokuchechi. Vamumbaka akubhumudzirwa utoshamiswa kuti Jesu achirohwa naelda achirohwa nemunhu wokuchechi. Kana kuitirwa umwe hunhu hwekuti munhu unonzwa kuti munhu auda kuzuraya nezvaaona kumunhu waakatora kuchechi. Unonzwa pastor mukadzi yenda kamawana muchechi anenge arimo muchechi asi tendera Mwari kuti vakutungamirire. Vanoziva zviri mwoyo wemunhu. Ende vakakutungamira wache atori right ari prone kuita maera. Pane mamistake. Seiwewo unongoita mamistake asi Mwari anokubatanidzai manje zvekuti umistake hwenyu Mwari vachibatsira. Mukoma nezvamataura ndoda kuita assessment yekuti ndoona kuti zvamotivata vafana here kuda kuroora kana kuroorwa. Saka pane phone number dzedu dziya ndoda kuti muzopa vateereri vaning'ina. Mabudiro azvaita ndabata 3 main points. You have to seek someone of the same faith. Tsvaga wekutenda kumwe chete newe. Number 2, nyaya yemarriage yakakosha zvakadaro zvekuti ngirozi dziri interested dzinokubatsira if you are genuine and sincere. Iwewe gara uri munhuwo anonamata Mwari agokubatsira. Kwakakosherei kunamata? Mwari ndiye anoverenga mwoyo. Usangotoshorwe kunze kana kuona pfuma yemukomana. Nawo mukomana nemapoints waya ndoda kuti ndione vari convinced kwamuri vechidika vari kuti pastor zvataurwa kudaro ndoda kuzvitrya because marriage ndoida. Mamanzwa zvandoda kuti vaite kungotry those 3 because nyika yedu afana yechidikika havako kumachechi mukoma havako kunyaya dzekunamata but uchiona marriage vanoida. Saka pamamuchiitisa chidzidzo ndandistruggle kuti ndoreconcile sei kuti varida chino but chiri kuratidza kuti chinowanikwa nemastage uri kusaidi kuna Mwari. Iwe bvunza vafana vako kuti uone kuti muri kufamba mese rekuti mapoints matatu amabata ndeapi ndinyorerei pawhatsapp mapoints matatu amabata ndeapi mobva makonkluda. Unogona kutonyora zita rako wobva watotaura kuti inini ndoda zvekuroorwa kana kuroora. Kana uchitoda unoindicata age yako and God will bless you. Ngatirambei tiri pachirongwa chino the second coming of Christ. Tinenge tichiteedza zvidzidzo zvinoitika kudzimhuri, kudzimba, kumabasa, kuzvikoro takamirira kuuya kwaJesu Kristu. Vapei phone number. Tibatei panhare dzinoteera 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi tikosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende mwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga